Ndinoziva kuti mukugarisana mudzimba imomo mumusha tinotopa vana mazita zvichibudikidzawo nemabhururu atinoyemura kuti oka ndakukupa zita rabhururu wangu, ndakukupa zita rambuya rasekuru, anonga asazita kauyo. So after this so ndobva ndavhura mafone lines tichibvunzana zvedu tichimboindarakita nemafanzi edu manje. Mwana wangu ndakamupa zita ratete vake, mzazi yangu anasa zita wake. Zvemazita apa asi makange maroteswa nasekuru kuti mupewo mwana zita renyu kana kuti chii? Zvinhu zvekutongoona pakurarama kuti vanhu vazhinji vana mazita evamwe vanhu. Right. Vangava varipo vari kurarama nhasi kana kuti vakararama munguva kumasure uko zvikuru mubhaibheri. Saka ndo pandikabva ndanyatsozoongororawo kuti mazita aya unogona kupa zita rehama yako, wapa zita rehama yako pamwana. Asi chimwe chandikaona mazita emarombo chaiwo chaiwo haapirwi vanhu. Anandaizivei? Haapirwi vanhu. Vanhu havatodi murombo womudzinza hakuna pazita anosazita kazhinji kacho. Vanhu vanopa vanhu vavanenge vachiyemura upenyu hwavo. Saka ndopanatsa bvunza kuti haonaka imi muri kupa vanhu mazita evamuri kuyemura upenyu. Zviri kuzofanana here zvaita munhu iyeye nemwana wawapa? So kana zvisiri kufanana chakangokutadza hako kupa chiro ramukoma asina kana mari havo chii. Wakatsvaga ane mari mwana wacho haanazozviita. Wakapa zita remunhu anogona, zita rekunzinza uyu haatokwanisi, haakwanisi zvakanyanya. Saka kureva kuti hapana pazviri kufanana zvakatopesana. Vamwe ndokutotora mazita emari mubhaibheri vana Dhavhidhi anoJoshua. Wazoona zvinenge zvakuzoita munhu wacho zvapesana zvisikuenderana. Zvanyanyisa chaizvo chaizvo. Vamwe vakatonzi ana tapfuma but ukatarisa ndiye munhu anenge ane nhamo iri serious. Saka ndozoona kuti hangu inini pamazita kana ndikatozopa hangu ramukoma wangu kana rasisika nditori right, nyangwe akatadza kufanana nawo pazviitwa, asi ndinenge ndichitodaidza zita rasisi wangu paari. Ndo chinhu chikuru chandinacho. Saka ndozvaitaurwa nyaya kuti pamazita apa asi kudaidza tine shungu. Unotonzwa munhu achiti tapfuma, takunda, tadii, asi hapana chiri kukundwa madhifitsi bedzi. Wakundwa. Asi takunda ndiwakundwa. Ndichitarisa inini mukoma Alfred, mayouth zviri kwese senyika avari kurwisana nekutorwa nekushandisa kwezvinodhaka. Imi ndichitarisa muri kansela wewadi chizviya? Wadi 3. Constituency ipi? Hurungwe East constituency. Hurungwe East. Right, kuHurungwe East uko ndokwa honorable ani zviya? Kanga Usawi. Usaru. Okay, Kanga Usaru. Vanoto imi muri kansela zvakare munotomboita maprograms ekukonchentizawo mayouth edu kuti asatore nekushandisa kwezvinodhaka. Sevaimbi zvakare tichitarisa mharidzo zvamunoimba izvi zvinobva pazvinhu zvinoitika here? Munoroteswa nasekuru Nzou here? Zvinobva kupi? Zviri kubva mutsika nemagariro, mukurarama kwatinoita. Unoona kuti ukangova mazviri munhu akangotaura one chiro ipapo wakutoexpanda kubva pachiri chawaona kana chawanzwa. Ndo matinonyanya kutora namunyika aninyango andirodzwe handisandambodzwa nzi amusati marodzwa. Zvinongouya mulifestyle zvemumararamiro atinoita zuva nezuva. Semuimbi ndichitarisa kuti muri kansela wewadi 3 kuHurungwe East constituency. Muri mudhumeni zvakare.
Sure. Mune rimwe basa futi ramunoita, muri muimbi zvakare, munozvibhalansisa sei zvinhu izvozvi zvitatu zvimwe 4 kana kuti 5 izvi? Tisingada kunyepa, iripo nguva yazvinoclash. Right. Pano pamwe paunosvika kuona kuti ndaita mushoma manje, daenda ndirituka, ndingadai ndamboenda kune uko. Right. Pamwe pacho zvinomboti kune uko nombochidiwa, asi kazhinji unofanira kutogara une schedule yekutoedza kuti ubhalansise zvinhu zvako kwese. Kubva paschedule, iye Alfred Nziramasanga ana manager here? Nokuti tataura nyaya yekutora kuimba sebhizimisi, yes, but anofanira kunge ana manager anomhanya kutsvaka mashows, nokuti hazvifanira kugumira mustudio kaizvi, zvofanira kugumira kune mafanzi vanobikira ka mutakunanzwayo through mashows. Alfred Nziramasanga ana manager here, uyezve kumashows uko zvakamira sei? Manager aripo, but hatisati tatanga kuda kuita nyaya yemashows. Nei, mire musati maenda ikoko, mamanagers muna aripo, hamusati matanga kuda kuita mashows. Why? Nyaya iripo ndeyekuti chekuridza ndo chinofanira kutanga chavepo. Chekuridza usati waenda kushow, show ine chekuita nekuperforma live. Okay. Uchiridzira vanhu zvinhu zvako. 90% zvinhu zvaunoridza pashow zvinofanira kunge zviri zvako. Okay. So ukati uri kuenda kushow uri kudubuka pungwe yese vanhu vazokuona. Uine 3 masongs unorohwa nemakeni kuma 10, 11 wapererwa nezvokuita. Saka chinhu chekutanga Alfred anofanira kutanga aita masongs akaita sei? Akawanda. Ndo zvandikatoudzwa netimu iroro randinoshanda naro kuti uri kuona chii, ngatimbopusha tosimudza masongs oita sei? Owanda. Tinofadzwa chaizvo kuti ukuuya vakawanda vakatidaidza, but takaita 10 down mashows aya, kwete nekuti taisada kuenda kana kuti tatisina kugadzirira, asi zvekunovaitira ndo zvakasipo zvakawanda. Atomboona mochira macopyrights kuti pungochiridza zvinhu zvevanhu chete hazviiti. Aiwa zita rako manje unozonzana zita rako unozonzani uchiridza zvavamwe chete unonzani.